Mwana wavo akaitsa mwana wangu nhu akatiziromba kwavo uyu mwana akura apfeka tanbutu ndiri kumuchengeta nokunzwa mwana wangu akaratiswa panze namai avo vakarara vachiita weti mujagi vakamukama kusina kasodira mwana wangu nokunzwa here havana kana sendi ravanisa pamwana wangu ndakachengeta mwana wangu nemuzukuru wangu kusvika nhasi ndorwadziwa zvisingaiti saka da kutorera hama dzekwatumba kuti ndikupai 48 hours pa 2 years ndachengeta mwana mapepa ndaitaka wachild muchateerana makatedzana gare pasi muwirirane ndikupai 48 hours mukasawirirana neni hondo yachaizikupera nemi nyaya yakaitwa namai ava vakandirwadza kusvika pekupedzisira baba munhu vaiziva takapara mhosva vanomhoresa asi amai ava handivaregerera dai kudenga kune tv ndoida kuona kuti vari kugara sendaivateera piko tonopedzerana bozi vakurumidza kutorwa namwari sandapedza shungu dzangu ndarwadziwa ndakarwadziwa nezvakaitika mwana wakuru akaidirwa weti ukadzunguruita weti mujaji so makuseniswa tikupe mwana wangu ndikukupe mahours kumba kwacho munokunoridya nemajechi ndikutokutaurirai pese pakaita nyaya dzavo vanhu vesomana vakashambusa kuti mai mwana wamapiramidi handa kuita action vanhu vakutoshambusa baba vanotaura but nhasi pedzerana kana pane vaenda vauya vasina kudya you are not eat anything unomwaya madhoti semadiriro akaitwa mwana wangu momweti angara nezvangu ngabuda pechipedzerana